Sekuru makadi. Ndipo makasinga razo. Tiripo ari sei matari. Matari raita. Anditi. Ndatrega ndiwe Sekuru pai makambenge maenda ku Maubra, ku New Maubra. Makazonditiwo zvakadai mabva ipapo. Zvakafamba futi sei Sekuru? Chinoitika ndechekuti nzvimbo manje. Pana pane yandi. Pakakura. Plus watova musha wedu uno. Saka zvava musha wedu tikaona kuti zvokuramba tichingoti apo tabuda sekufidhiriwe kumusha pamusha pangu futi zvakare. Saka kunoko pamusha nzvimbo yedu yakakura, mota dzedu dzinokwana, maclients mota dzavo dzinokwana, vai vanouya vasingade kuzikanwa vaya vanongopinda muno mukati vobatsirwa voenda handitika. Saka iyi nzvimbo yakanaka zvokuti haparasi makasvika papolisi pamaubra munongonanga straight neroad panogumira makombi ndo pamusha pasekuru Kanengo pavari kushanda. Hapasi kuti vari kuloja pamusha pavo. Anditi. Pane vamwe sekuru vanobvunza sekuru wenyu kuti hanzi ndoda kuuya kwasekuru pane pekurara here zvinofambiswa sei? Pekurara panowanika but hatitambire vanhu vese. Zvangofanira kuti munhu anogona nguva zvaiwo ngokuti ndauya haiwa. Tine vanofana kurara. Kazhinji vanenge vachiti ndiri pabvunzo kwenyika. Vanobva kure kwenyika pokurara paripo nzvimbo yakakura chaizvo. Saka vazukuru ngavasununge kuuya. Pana zvatakabadirawo pana kuti zvoramba kuti watamapo wadaya pazvinonetsa. Saka takati tikatende pamusha muhombe zvokuti munhu wese ari free akasununguka hapana chinombonetsa. Kana kuti hanzi azwa chema kufidhirwe kamba kenga rakadiki mbira dzichirohwako izvi mwana utorwa mbira hachitombonzwika kana noise bere hapachitombonzwika. Totora zvakanaka mushemushi kuti kana matari dzimwe dzenguva tiita kuitira hedu panze apo tichitobatsira vanhu tichiita zvatiri tichitoita hapana dambudziko. Saka vazukuru uyai kunoko. Pane vamwe vanenge vachibvunza kuti inini ndine mudzimu zvinove hama dzangu vari kuramba kutambira. Imimi Sekuru vanhu vapinda mudare vakadaro vanobatsirwa here mudzimu unogamuchika here pasina hama dzavo zvinofambiswa sei? Zvazvinoita kana pashayika nehama dzavo mudzimu unogamuchirwa pane pakutsvagwa sawira. Vamwe vanogona kuzviramba, vamwe vanozozvibvuma after vatoona kuti mudzimu zvishuwa uripo zvishuwa wakushanda wakuchiudza vanhu zvokuita ndipo vanozobvuma nokuti vazoona vanhu vakuita zvikwambo ndozvavakutya mazuva ano. Vamwe vanoti Sekuru Kanengo tiri kuvada kumusha kwedu panofambiswa sei ipapo? Vanotanga vauya kunoko here kana vanongokufonera kuti Sekuru huyai kuno kumarondera zvinofambiswa sei nekuti vamwe vanokuzondibvunza isusu hatirambe kufamba tinofamba. Muzukuru kana atida kuti akutida anotanga uya pano towirirana pano tosumuka tese toita sei toenda kumba kudzimba dzavo kwanda kubatsirwa kwacheko. Vamwe Sekuru ndovanongoti kasi Sekuru takanzwa kuti matakanuri vanongobata zvikwambo chete. Tinorapa vazhinji vatorapa varipo mwana tinorapa kubvisa mhepo chatisingaite nandirombesa akurombesa kunyepa. Ukanzwa kuti izvo ndandinoona zvichiitika paFacebook varikanda mavhidhiyo neshungu dzine vanhu vane mari tumafacebook edziriko namba dzevanhu vaya vachisenda mavhidhiyo vanachiroya vachiwana hana idzitorombesa aiwe nandirombese. Sekuru wakaona paiswa zvimari paFacebook Sekuru Kanengo kunyepa ikoko ini Sekuru Kanengo handirombese. Sekuru Kanengo havarombese vazukuru vangu. Sekuru Kanengo murapi ndiri chiremba ndinobatsira vanorwara vanopenga vanodzwa nemweya yakaipa vanodzwa nemweya yezvikwambo ndo basa rangu handitika nokuita uchiko vanhu vasingabereke vanhu vanonetswa zvakawanda zvinonetsa zvimamhepo zvinonetsera zvisinganzwisike ndo basa randinoita. Zvokurombesa izvo zvazvenyu vazukuru Sekuru Kanengo havarombese. Handi pakubhadhara mari Sekuru vazukuru venyu vamwe vanoti vamwe ndivanobhadhara vasvika pano padare vamwe ndivanenge vaida kubhadhara vari kunze vanogona kuti da kutumira mari yangu ndisanobhadhara ndozongoya ndipinda mudare. Panofambiswa sei ipapo nokuti kazhinji vamwe vanozopedzisira vakubhadhara kune vanhu vasiriwo Sekuru Kanengo? Ndakavaudza zukuru vangu tifona nevhidhiyo kuona kuti Sekuru Kanengo fesi yangu kana voisi yangu mukurinzwa hakuna Sekuru Kanengo vafona nevhidhiyo ko mada kuisa mari dzenyu Sekuru chikudza tiisa mari panhamba yakati kwete kuti izvisi vakatora chitupa changu chakaiswa paFacebook ndichikutendedzwa paFacebook ndikachiona zvangu. Saka zvese izvozvo matsotsi vari kutraya nepavanogona napo kuti vaite zvisina nabasa paFacebook. Nhamba dzaSekuru Kanengo ndidzo 772965955 ndo nhamba dzaSekuru Kanengo. Fonai ipapo motaura naSekuru Kanengo
video call fonai video call mutana Sekuru Kanengo. Anditi mashoko nyekupedzira Sekuru kuvazukuru venyu ndoti muve negore rakanaka kunyange wakatsimbirirwa nemweya yakaipa uyai tikubatsirei every Sunday kega tiri kuenda kumvura kunobvisa mweya yakaipa kuJorodhana mweya yakaipa kuchigeza mushonga uyai mubatsirwe vazukuru kunobvisa mhepo dzakaipa dzinhu dzakakutoverai munyama. Saka mashoko angu kupedzisa ndikuti vazukuru vangu ndinokudai mese nevanonditeera vavengi variko vanotaura zvisina basa pamusoro pabasa raSekuru Kanengo hazvina basa kukura kwemba kuita senzou kudarika. Sekuru Kanengo angoendera mberi nebasa ende hatisi kumira ende basa tikuramba tichienda naro mberi. Kumira kwedu kufa kwenyama asi mweya wangu hauzorore uchienda panobatwa nomumwe munhu futi zvakare anova futi Sekuru Kanengo futi zvakare. Tatenda.
tamalizira. Bueno.